5 November 2024 ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe ndine ma-updates nenyaya dzese dziri kuitika paZimbabwe right now. Ndambodilewa 6 o'clock ndo panga pari supposed kubuda this video but broadcasting yaramba pane zvanga zvichiitika, saka apa tatozoti titotangidza from scratch but na 6 o'clock ndakantori live pane zvazoitika. Just in case vanozotaura kuti every 6 o'clock tajera kuona ma-updates aya achibuda, so pane zvanga zvaitika. So nhasi ndangoti tigedza ndidzoke since paine nyaya dzakatikoshedza tiri kusangana nadzo panapa mhuri yeZimbabwe, zvinhu zviri kuvhundutsa vanhu vakawanda iko zvinezvi. Nyaya iri paground iri kutenderera yatiri kusangana nayo pari kunzi Chiwenga says he is not ready to rule. Ndo nyaya iri kupisa, nyaya iri kurovesa nehana iko zvinezvi. Hatisi kuziva kuti chii chaakunyatsoitika muZimbabwe. So kana iwewe uchiziva kuti unoti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane, because zvagara hazvinawo kutombomira mushe muZimbabwe. I think this time around vanhu veopposition, Triple C, MDC nemamwe mapolitical parties, tobva tatitaura futi naadvocate Nelson Chamisa netimu ravo vakuchifana kuita something, because side riri kutariswa iko zvinezvi, because nyika kuti irani panogara kunge pane two maopposition, kana panofana kunge pane opposition inenge ichingokupikisa. Navo vanhu vakubhesa on factionalism inenge ichiitika muZANU-PF, but this time zvakutaka kuvhiringidza, because vanhu chavari kuda ndechekuti vanhu ivavo vakanetsana pachavo ndo vane masimba akaita kuenzana. Hapana zviya zvekuzonzi vanhu vazokuwadziswa mahara, vanhu vazoita sei, ivo pachavo vakanetsana. I think maZimbabweans vanobva vakwanisa kuita se kuachieva zvavari kuda, because what they know is Chiwenga is a weaker candidate. Kana achingapinda mukana pakupinda ipapo achadzinga vamwe vanhu vanofurira mapresident kuti varambirire pasimba, because of vanenge vaine zvavanenge vachibenefita, because iye akatogara ataura kuti corruption is now a security threat munyika yeZimbabwe. So it's obvious kuti iye akapinda achadzinga vanhu vese vanenge vachiita zvecorruption, because anenge achivaziva. Avadzinga paanosara nevanhu vanenge vari genuine, iye anotanga kuita zvinhu zvirichi zvinenge zviri nani, ndo panobva panodyiwa pati yawo yobva yabuda. That's the reason why muchiona vanhu vachitamba chingoti aiwa iye general wacho ngaita se ngaachipinda, but this time around ari kuratidza kunge ari kuramba nyaya dzacho dzekupinda panapa. Ndo nyaya ndiri kusangana nayo iri kumukirira iri mumastreets right now, nyaya yavhundutsa vanhu zvakanyanya kuti kosei murume uyu akuda kuramba kupinda. Pari kunzi in a recent address, Zimbabwe's Vice President Constantino Chiwenga made headlines by affirming his support for President Emerson Mnangagwa, stating he is not prepared to take over the reins of power. The declaration has sparked discussions about the current political landscape in Zimbabwe and the dynamic within the ruling party. Chiwenga emphasized the stability of leadership in Zimbabwe, stating President Emerson Mnangagwa will continue to lead us until he decided to step down. His comments reflect a commitment to community at the highest level of government, which he believes is essentially for the nation's progress. The vice president underscores the importance of focusing on governance, the prioritizes development. No one else will take over the leadership. We are now focused on politics that prioritize development and progress, he remarked. This statement highlights a clear message that despite potential speculation about succession, the current administration is dedicated to advancing the country's development agenda. Chiwenga's remarks come at the time when Zimbabwe navigating various challenges, including economic difficulties and social unrest. By affirming his support for Mnangagwa, he aims to reassure citizens and party loyalties that the government remains united and committed to its objectives. As Zimbabwe continues to grapple with issues that affect its populace, Chiwenga's stance indicates a prioritization of stability over the uncertainties that might
accompany a leadership transition. His clear endorsement for Mnangagwa's president may serve quell rumors of political rift within the ZANU-PF, Zimbabwe African National Patriotic Fund. Ndo nyaya iripo iri kutenderera muri yeZimbabwe yatiri kusangana nayo, iri kubuda iri everywhere mumanewspaper pai vanenge vatofambisa inini ndakazvitarisa pamazuva adarika aya, Chiwenga this, Mnangagwa this, apa vakuchinyatsoratidza kuti aiwa hatiri vanhu same WhatsApp group. Nguva yese the nyaya dzefunctionalism vanhu vanga vakaita katotaka kurelaxa vachiti okay maybe dzichatungana dzemudanga. Unoziva kuti pakati dzemudanga dzikatungana danga rinoputsika, so that dzimwe dzine dzakungomwachuka dzichingobuda dzichingoenda. But kuti aiwa no apa tinombofocasa nekurova development chinchi uyakubuda chiti naye munoti ready kuti ndinyine tichazongoningina kana iye achinge azodawo kuita step down. Saka kureva kuti that 2030 inogona kungoita a surprise kumaZimbabweans, because panenge pasina kana one anenge achichallenger in the part yavo yeZANU-PF. And zvino zvakadaro zvikaitika munongoziva zvazvinoreva kuti kunochemwa, kwete kuchemwa mbijana chaiko kunochemwa musodzi inotorwadza. But I don't know kuti zvichienda nekupi. Unongoziva kuti vanhu vanozochinjirana kamangwana. Unoziva kuti pese panenge pachigadzirwa strategy munhu anofanira kutanga ari kunzwisisa wotanga ari loyal zvekudaro. If you remember madays pakatozoitwa coup yekomugabe pepe, uyainyebedzera kurizina chenza alright it's fine, akanyarara zvake asi achiprepare zvinhu zvake muzvinyararire. Handimaona nyaya imwe inenge ichiitika. So tobva tapinda pane imwe nyaya zvekare iri kubuda nepanapa nepa Children of Zimbabwe War Veteran Association vari kuti our sources have confirmed that the army has nothing to do with recent inferno or petrol bombings. The blames has been put on OPA, accusing her for printing Chinomona t-shirts engineering petrol bombs to tarnish both the military and Chinomona to position herself for the post of VP. Pakunze uyu OPA mchinguri ndiye anokuda post yechi VP, because vakagara vada kutanisha uyu anga agara iswa ma t-shirts. That's Children of Zimbabwe War Veteran Association ndo zvavari kutaura pamusoro penyaya iyo inenge ichiitika, the whole issue. Saka unoziva kuti mamwe mazita anozongobudikira apa kunzi pari kuninginaka zvinovhundutsa. I don't know kuti dzinenge dziri nyaya dzinenge dzichiitika. So tobva tatarisa imwe nyaya iri kubudiswa naWalter Muzembi panapa, ari kutaura pamusoro penyaya pane iri kutenderera so ari kutaura neSADC. Ari kuti SADC, Mozambique is crying for help. We know most of you leaders were preoccupied in your offices with this King Solomon reincarnated from Equatorial Guinea, but we have much more serious regional hotspot demanding our 100% attention on focus. Nyaya iri kuitika pane muchinda waya wokubuda 400 mavideos aya aita airara nevakadzi vakasiyana-siyana, magovernment officials machichichichi. So vari kunzi vanhu veSADC mumhera yekufocasa nemunhu iye hatina basa nenyaya idzodzo dzemaningirigini. Tiri kuda kuti timbogadzirisa nyaya dziri kuitika muregion muSADC Mozambique. Zvinhu hazvina kuita se hazvina kunyatsomira mushe, zvinhu zvinomira zvakanaka. Saka ndo pari kunzi kuna kumirira kutarisa zvinyaya zvisina nebasa rese zvinenge zvichiitika. Ndo imwe yenyaya iri kuitika. Tobva tatarisa nyaya yaMusimaimani naFarai Marapira vari kunetsana zvisingaite. Unoona pane nyaya yecongratulation message yaya yekwaMnangagwa, saka yakanonoka kubuda. Pane zvakazongoitika tika Musimaimani ndo vatanga kungoramba achita se achibhomba achitaura kuti Zimbabwe neMozambique Eswatini ndo nyika dzekuti hadzisi kuda kunzwisisa zvedemocracy, but South Africa, Zambia, Botswana ndo nyika dzega dzakaita se dzakachuza democracy. But Zimbabwe nechi, saka kubva ipapo vakatanga kutonetsana nevanhu vemuZimbabwe. Unoziva varakashi vanhu vekuti kana vakatotanga kunetsana nemunhu, I don't know kuti vanenge vachida kuti aite sei. Iwe ndo ukatotozoona vakada kutonika, vanenge vada kutokumbirwa sorry and vanenge vada kuprova wrong, vanenge vada kuprova point. I mean kuti vanzi ivo vari kuziva zvavari kuita, kuti vatoprova futi kuti aiwa isusu titori nayo democracy yamunenge muchitichi hatina. Saka Musimaimani ndo paari kubuda apo, vari kuzoFarai Marapira ari kuti aiwo Musimaimani ndezvako zvinotojara kutoshandira varungu chichichi, ndo nyaya dzataura. Saka ari kubva anzi aiwa ZANU-PF hatiite se haibve zvekumhanya, ndo nyaya yavanga vari kuonesana. Saka Musimaimani ndo paari kuzoti aiwa what is happening in Botswana will happen in Zimbabwe. He will be one of those young men recorded in history as being the underway of African tyrants. No young African should support the mess of corrupt elders who have no future and who live to steal for their own people. Saka ndo pari kutaura kunzi aiwa don't worry zvenyu
zvakaitika kuBotswana izvozvo zvichauya kuinoitika kuZimbabwe. But I don't know vanhu veZANU-PF kuti pamwe ndo type psychology iripo, because ZANU-PF ine maroyero inoita vanhu nemusoro manje. Inotonga kudza kuti ZANU-PF haibve chero makavhota. I still remember kana pakabudiswa Sanyatwa achitaura kuti ayo ZANU-PF ichatongoswa madhongani nyanga. Vanotoshandisira vanhu strategy idzodzo, because ndisokuona kuti maZimbabweans vari easy vanozokurumidza kupusira dhiri vakuti saka kuvhota kana kusavhota zvakaita sei zvakafanana, because vanenge vatorwa futi nepsychology, because kana kuri kuvhota kana kusavhota kana zvakafanana hapafaniri kunge pachiitwa kana election racho. But why vachiriita vanozva kuti ndo process yacho iri papa, but pakaiswa force yakakwana paprocess iyoyo, pakanyatsorwa serious chazvo ponyatsogadzirwa mareforms zviri serious, vanhu vonyatsoita serious kuti vese, because nyika iri almost 16 million vanhu vese 16 million voti taakutoda kuvhota. Munonyepa izvo zvinoita bho, inoita sober nyika ine kuita straight, kwete zvekuti vanhu vanoenda kunovhota 5 million chete o 11 million vanenge vachiita sei, vanenge vada kudecidirwa ramangwana ne5 million vanhu. Ipapo pakangogadzirisika chete zvese zvekuchikedzera vanhu zvinenge zvichiitwa neZANU-PF zvezvo zvinopera mafaniza vanenge vachiita panapa, because unoona nyika yacho hazvichanakidze. Unoshaura kuti kana ma-MP aya vataimboshora tichiti ma-MP ndezvekupenga vakutochemawo futi iko zvinezvi, ndaona varitochema parliament inenge isina kana kuzara, inenge isina vanhu hafu, parliament kuita hafu vanhu hafu, ende ukaona ichinzi hafu ka kureva kuti neveZANU-PF vacho havasi kutoenda kuparliament. Why? Because of nyaya dzemari, pama-allowances haasi kubuda. Caston Mateo ndiye atobuda achitotaura kuti hey vedway takambozama tichitarisaiwo madam speaker kuti parliament titomboreva ngani nhasi, because munhu anozongopedzera kuti handafiwe handachakati maybe zvima madam speaker ndezvimachichichi nana mudenda maybe zvavo vanenge vachizvana, because ndo vanenge vano madhara vari kurana parliament, but ma-MP vari kuchema zvisingaiti kuti yewe please itai plan B. Ndo nyaya inenge iripo. Kozoita imwe nyaya futi iripo panapa yakanetsa musuno apa panyaya yetsamba yaiva Mnangagwa, kuti sei nyaya iyoyo isina kunge yabuda in time, sei tsamba yenyu isina kukasika kubuda, ndo nyaya yakataurwa. Saka panapa George Charamba ndo paari kuzobuda ari kutaura kuti zvoni tsamba iyoyo tikuzvinzwisisa chakaita kuti izonyorwa na Minister of Foreign Affairs yangaenda kugraduation. Saka Foreign Affairs ndiye akatanga kugadzira tsamba, asi ipe yakazostemba katsamba yakabva yangoita the same, sazo zvivhiringidze chichichi zvenyu, because uyu anga ari graduation anga ari busy, ndosaka tsamba yakaita yakanonoka, because vanhu vataura ko imimi muri kunonoka congratulate, imimi maka congratulate ava before dza propaganda dzawo kugadzirisa zvinhu kuti zvingonzi zvinhu zvavo zviri in order. Mimi makazo congratulate Mozambique isati yato announce ma-final results, manga matoti congratulations Mozambique, but Botswana yatopedza mamwe ma-president ana Hichilema vanhu hazvinovatorera nguva congratulations chichichi. Imimi why is it zvokutorera the whole day mozomuka mangwana makuda kuti congratulations? How chii chakanyatsoitika ipapa? Ndopapa unzika muri kurwadziwa nekuti ma-opposition forces varito vachipinda pinjana kuti Malawi, Zambia, now Botswana varito vachita se zvitoita zvichito ma-liberation movements ari kuita se ari kufa a natural death yekuti arikutanga kungo ega so aringobudiswa pachitongoita se pachitongopinda vamwe vakomana vechidiki vanenge vakutonga handimukuona. Saka ndopari kunzi saka why makanonoka kubudisa tsamba imimi ari kuexplain kanzi vanga vari busy vari uko, saka Foreign Affairs akabva agadzira aibvaita basa rake, saka ndosaka muona ma-letters ari mutsamba handa kuita se handa kusiyana, yakazongoya kungostemba chidhino chake achiita same congratulation message. I don't know kuti imimi munyaya idzodzo munenge muchidzoonawo sei, asi ivo ndo zvavari kutaura panapa according to George Charamba. Saka ndopari kuti ndo zvakaitika patsamba idzodzo, asi isusu zvedu chokwadi tichiziva kuti chii chinenge chichiitika zvinenge zvichivabvundudzo kuti chii chazoitika paBotswana nepapapa. Saka ndo ama-updates muri yeZimbabwe atinawo, tongotanga zuva redu tichiziva zvinhu zvinenge zvichiitika. Munozviziva kuti I will never disappoint. Kana uchingosvika panapa first time yako, gara wasubscribe ujoina this amazing family patinoramba tichidzoka nema-updates nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika zviri zvamanje manje.